Mamuka sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo masecrets nemaconfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, mukoma makadii zvenyu? Ndine umwe mukadzi wandainge ndichidanana naye. She was a celebrity before she passed away. Ndainge ndiri sugar daddy celebrity, but taingovawo behind the scenes. Ndainge ndichimupa a nice lifestyle, upenyu hwepamusoro-soro, but ndakazoti ndamupa motikari akazorohwa nezvidhoma zvangu zvikamuuraya. Zvidhoma izvi zvakapinda muinjection iro raakabayiwa paakaendeswa kuchipatara, ndokubva zvachizopinda muropa rake. Kwamanashi, nyaya iyi yakaitika a very long time ago. Nyaya yangu yakatangira pakuti ndakati ndawana mukana, ndo mistake yandakaita. Akomana upenyu hwakaoma, ende kana ukawana zambuko iroro rinenge riri rako. Kana ukada kukoka vanhu kuti munge muchizokwanisa kuyambuka mose panguva imwe chete, vanokushandisa, vanokuita bridge ravo, vanoyambuka, vanokusiya uri mumatope kana kutokunyudza vachikutsikirira pavanenge vachiyambuka. Kune uyo anenge aona kuti anenge ayambuka, yambuka iwe kana uine mukadzi, iwe nemukadzi wako nevana vako, nekuti upenyu hwatinorarama hupfupi, ende kana ukasagadzira upenyu, vana vanosara vachitambudzika. Iniwo ndakati ndawana mukana, ndikati kuno vakomana kwaita dovi, uyai mose hama dzangu, uyai tinge tichidya tiri pamwe chete. Mukukura kwangu mukomanashi, handina kunge ndakaziva kuti baba vangu kuzofa vari murombo vainge vakatombobudirira, but vakada kukoka hama neshamwari kuti vange vachizoyambuka vose nadzo panguva imwe chete. Munhu akangwara, kana uchida kupfuma, unotanga wazvoyambutsa iwewe. Kana waona kuti wayambuka manje, ndo paunozoyambutsa vamwe, nekuti vanhu vanokutsikirira. Vanoti kana voyambuka, vanokutsikirira, vanokushandisa iwewe kukuita bridge ravo vagoyambuka. Vanokusiya urimo mumvura. Kana ukasatofa, unofanira kutoti unge uchitotenda Mwari. Saka that is the fact, mukoma. Mistake yakaitwawo nababa vangu kuti pavakawana basa, baba vangu vakamboshanda kuAroma, vakabva vachizotora hama dzavo neshamwari, vakazodzingiswa basa nebest friend yavo, nekuti vainge vachiitawo madhiri. Vakati umwe wangu chiuya tiite madhiri tose tikwanise kukasika tabudirira, ndokubva vatengeswa nemunhu wavainge vakapinza basa, tikazokura tiri varombo vekupedzisira. Iniwo ndakazoti ndakura mukomanashi, mushure mekunge ndauya muHarare, ndatambudzika ndichiedza kuti ndinge ndichitsvaka chouviri. Mumba mandainge ndichigara ndo zvinondirwadza. After ndawanawo mukana, ndakabva ndachizonotora imwe friend yangu. Ndainge ndawana mukana wekutengesa maline emafoni. Makore acho iwawo ainge achidhura. Ndainge ndiri munhu aingotengesa chero chinotengeseka, ndichizama kuti ndinge ndichiwana chouviri. Saka waiti kana uchida sim card, vamwe vaitotengesa kana mombe kuti unge uchikwanisa kutenga sim card. Ndainge ndichigara muimba imwe chete kuMbare. Mumba imomo mukomanashi maita kunge mudanga. Pamba ipapo paita sekunge painge patori nezvepowo. Ndaigara mumba maiti kana mukatanga kuita mapete, maizara mapete zvekuti aisvika pakunhuhwisa mumba mose netsvina yawo. Kana iri senzara, dzimwe nguva ndaingobuda ndichienda kunotsvaka macustomers. But ndakazoti ndasimukira, ndipo pandakabva ndachizonotora umwe wangu kumusha, ndaona kuti ndainge ndisisiri kuita hand to mouth. Ndakamutora ndikauya ndikatanga kugara naye muHarare. Ndakamudzidzisa business. Mistake yandakaita ndeyekuti pamba pandainge ndava kugara, muridzi wemba ndiye ainge achindikwanisa malaini, saka iye ainge aine mari yaaitora, inini ndaishanda sort of like commission. Ndichigarapo ipapo mukomanashi, kutora wandakaita umwe wangu best friend yangu ndichibva naye kumusha ndichimuunza, akatanga kundinyeya nemuridzi wemba
Achindinyeya kudaro mukoma aitaura mamwe masecrets because taiva nedzimwe nguva dzekuti mamwe malaini taikwanisa kungonyudza then tozomatengesa later on. Saka munhu wandainge ndichishandira ainge akandipawo mukoto wekuti ndinge ndichiwana malaini, akabva angovhara mukoto uya. Umwe wangu akangosara achigarapo. Zvakatondinetsa because musi takadzingwa tose, but iye akangoramba achingotenderera. Ndakazotozviziva a couple of days mushure mekunge ndabvapo pamba ipapo. Ndakabva ndachizotanga kugara neimwe friend yangu uyo ainge achiita zvekuloda matracks jecha. Ndakatanga kushanda ndichigara kuchitungwiza. Basa ratainge tichiita rekuloda matracks rainge risiri easy mukomanashi. Mumwe musi uyo wandakapotsa ndaziya nenzara, ndakati ndakarara mumba apa ndainge ndisina kana senti rekutenga kana chingwa. Ndainge ndava nemazuva ndisingachazivi chinonzi kudyawo ndichiguta. Apa mudumbu mainge muchiita kuridza meterwa chaiko yenzara. Ndakatanga kurangarira zvose zvandainge ndakaitira friend yangu. Panguva yacho iyoyo ainge ava kutofamba nemotikari yaainge akabva mukutenga. Ndopandakaona kuti munhu anonzi munhu mutema anokwanisa kungokusiya akurasa, iye upenyu hwake huchitongoenderera kumberi. Ndakati ndakatarisa mudenga ndikati, Mwari, kana kuri kunzi muriko, sei vamwe vanhu vachibudirira? Ivo vamwe vanhu vakaita seni, vane mwoyo yakanaka seni, tichitambura kudai so. Kana kuri kunzi muriko Mwari, ndipindurei. Pakarepo ndopandakanzwa knock padom. Ainge ari umwe mudhara uyo wandainge ndichiziva ainge achinzi baba vaTaku. Saka vainge vauya, vainge vachida kuti ndige ndichienda navo kunoloda chipickup chavo. Saka takati tichienda kunoloda Riverside. Handakangotanga kungotaura navo sezvo ainge ari munhu ainge achibva kuChipinge, ndiko kwainge kuri kumusha kwavo. Ndakati but baba Taku, ndiudzei, inini ndikuda kuti ndige ndichiwana munhu anondibatsira nemushonga welaki wekuti ndige ndichikwanisa kuwana basa. Baba Taku vakangonditarisa vakati, unorevesa here zvauri kutaura iwe? Ndokubva ndavaudza kuti inini ndainge ndava kutoda kutoromba. Vakaseka vakati, zvekuromba zvezvi ndezvefeki, hakuna chinhu chinonzi chitoma. But munhu ainge achindiudza izvozvo ainge atori munhu ainge akatoromba. Takati tasvika kwatainge tichiloda Riverside, ndakavakumbira kuti vambonditengera half bread. Vakabva vachizonditengera half bread nefrizit. Ndikagara pasi ndikatanga kudya. Ndakatanga kudikitira. Ndikavaudza kuti kuuya kwavainge vatoita vainge vatondiponesa nekuti ndainge ndava nemazuva ndisingachazivi chinonzi kudya. Saka vakanogara mumotikari mavo, inini ndiri busy ndichiloda zvangu. Ndakati ndava kuda kupedza kunoloda motikari yavo, ndopavakabva vachizouya vakatanga kundibatsira. Vakati, une shuwa here nezvauri kutaura? Ndikati, zvipi? Ndainge ndatokanganwa kuti ndainge ndambovabvunza kuti kuChipinge ndaikwanisa here kuzowana munhu ainge achazondipa mushonga welaki wekuti ndige ndichizowana basa rakanaka. Vakati, nyaya yawandiudza yekuti unoda kuti ndinge ndichizokuendesa kun'anga. Ndikati, kana muine munhu wamunoziva, kunyange zviganzi anenge aine foni, ndiri kuda kuti munge muchindipa mafoni numbers ake. Vakaseka vakati, isu kwatinobva vashoma vane mafoni, but ndinogona kuenda newe. Baba vaTaku vakandiudza kuti vainge vachida kuenda neni, asi vakanditi kana toenda kuChipinge hatiende nemotikari, even though vainge vari munhu ainge aine motikari dzake dzakawanda. Vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichiunganidza kamari. Vakandipa zvemabasa zvekuti ndinge ndichishanda, asi mari haina kukwana. Apa mazuva avo ekuti vange vachiendawo kunosimbisiwa zvekare ainge ava padhuze. Ndakatengesa zvese zvandainge ndiinazvo, kusanganisira mbatya dzangu dzose. Ndainge ndiine majezi angu ebhora uye zvekare ndiine ma3/4 shorts nemasamasheti. Ndakatengesa zvose ndikangosara nehembe dzandainge ndakapfeka pamuviri wangu nechiworksuit chainge chakasakara. Foni yandainge ndichikoshesa ndakaitengesa. Maturusi angu ndakamatengesa. Ndakatengesa piki zvekare nefoshoro zvandainge ndichishandisa pataichera Riverside tichitengesa.
Izvi ndakazviitira kuti ndige ndichiwana mari yebhazi uye zvekare neconsultation fee kana tazosvika kuti tinge tichizokwanisa kuonekwa nesvikiro racho. Rwendo rwekuenda kuChipinge rwainge rwakareba. Mukomana ndainge ndisati ndakamboenda kwaMutare, ndiko kainge kari kekutanga kutoendawo kwaMutare. Takazoburutswa nebhazi, ndikati zvimwe kuda tainge tasvika. Takarara pane umwe musha ndokubva tachizomuka makuseni. I think it was kuma 5 am. Apa kwaitonhora kuine imwe mhepo, mukomana yaivhuvhuta zvinotyisa. Vakanditi muka shamwari tipinde murodhi. Ndokubva tapinda murodhi. Vakandiudza kuti kwatainge tichida kuenda tainge tichazofamba mufambo kuda about 6 hours tichibva pavillage patainge tiri. Ndakaseka mukomana ndikagara pasi, asi ivo vakatotanga kutofamba. Ndokubva ndavatevera because mari yekuti ndige ndichidzoka ndainge ndisina. Vainge vandiudza kuti mari yekuti ndige ndichikwanisa kuzodzoka ndainge ndichazopiwa neng'anga yacho iyoyo. Takati tichifamba mukomana makumbo akazvimba akaserera, ende kunzvimbo kwatakaenda kuchakasara mumakomo ende kwaityisa. Waiti uchifamba makomo ainge akazara nemhuti yaityisa usingaoni kwauri kuenda, but ivo baba taku vaitoziva kwatainge tichienda. Waiti uchifamba about 20 kana kuti 30 meters kubva paunenge uri unenge usingakwanisi kuona zvinenge zviri kumberi kwako. Takafamba mukomana muswere wese wezuva. Takazoti tasvika pamusha pasekuru vacho apa vaigara mugomo. Ndopatakabva tachizosangana nasekuru vacho ivavo vakazondirumbesa. Sekuru ava mukomana vaityisa kuvatarisa. Fesi yavo yainge iri black. Kune vanhu vatema, but kune vamwe vanhu vanenge vaine humwe hutema huyauya kwekuti it's extra black. Vakaita kusviba kuita kunge tsito, asi maziso avo aityisa, aivaima kupenya mheni mukati memaziso avo. Sekuru ava vainge vasingakutarisi kumeso kwako kusvika tichizobvapo. Mukoma kana mukanzwa zvichinzi munhu anenge akuendera kuChipinge munhu iyeye chitongogara naye pasi otongoonesana naye kana paine zvaunenge wakamutadzira. Chipinge yakatakura kurema, mheni dzaipenya kufesi kwavo sekuru ivavo. Ndikaudzwa nababa tako kuti vainge vabva mukugadzira mheni, vaitengesa mheni sekuru ivavo. Laki ratakaita nderekuti takasvika painge paine vanhu kuda 3. Ndikaudzwa nababa tako kuti pamba pavo sekuru ivavo paitombozara zvekuti unokwanisa kugarapo kana kwemwedzi wose. Vakangomirira kuti unge uchizopinda mumatare avo unge uchizotaura navo. Ndakapinda mune chimwe chimba umo macho mavainge vachiitira matare avo. Vakandiudza kuti vainge vachazondipa pfuma yakawanda, asi vakati pfuma yandichakupa haisi yemahara. Pfuma iyi ziva kuti inozoda ropa rinobva muvanhu. Vakanditi unofanira kuti unge uchizova munhu anodanana nevakadzi vakawanda, vakadzi vaunenge uchishandisa. Vakaseka zvavo vakati haudi here chinzvimbo kuhurumende? Ndikati sekuru basa ndinorida, muri kuti ndichazova mushandi wemuhurumende? Vakanditi uchazotoita position mugovernment. Ndikati sekuru ndinoda upenyu hwakadaro. Vakati sarudzo ndeyako, kushanda mugovernment kana kuti kushandidzana negovernment. Saka vainge vachireva ivo kuti ndainge ndichazoita matenda kumberi kwandainge ndava kuenda. Ndikati sekuru ndinoda upenyu hwangu kuti hunge uchizova hwakajeka. Vakazonditora vakabva vachizoenda neni kuRwizi. Chakandinetsa mukomana ndechekuti Rwizi rwacho rwainge rwakazara nejecha dzvuku. Rwizi urwo rwainge ruchiyerera ruchikwidza mugomo kwete kudzika mugomo. Izvi zvakaitika pakati peusiku. Ndainge ndisiri ini ndega, but nevamwe avo vainge vauya kuzoromba. Painge patori nomumwe musikana uyo ainge achiti ari kuda kuenda kuGermany. Ainge auya kuzotenga njuzu dzekuti ainge achizodiwa nevanhurume. Saka patakaenda mumugomo tichienda kwainge kuine rukova rwacho irworwo, mukoma titori nezvinhu zvatainge tichiona zvainge zvichititevera zvandinotya kana kukuudzai.
sekuru vakazondipa zvinhu zviviri. Ndakapiwa gona remari iro rainge riine jecha. Ndikanzi gona iroro raifanira kuzogara riine chipfeko chemunhukadzi. Ndakati mukadzi upi, nekuti ini handina mukadzi. Vakanditi sezvo usati wava nemukadzi unofanira kuti unge uchizonoba chipfeko chaamai vako. Kana ukaba chinenge chakasviba ndo chinenge chiri right, ndo chinofanira kuti chinge chichizogara mugona rako iri remari. Uye zvekare vakandiudza kuti kubva zuva iroro ndainge ndava nemidzimu yangu kana kuti madzisekuru 5 zvidhoma zvangu zvandiinazvo. Midzimu iyi ndo ichange ichizondishandira, asi zviri zvidhoma. Zvidhoma izvi zvainge zvisingazorarami nekudya sadza asi nekunwa ropa. Uye zvekare zvainge zvichazondipa laki rekuti ndige ndichizodiwa nevakadzi uye ndige ndichizoita mari. Zvidhoma izvi vakandiudza kuti chero kupi kwandinenge ndichazoenda, zvidhoma izvi zvichange zviri kumashure kwangu zvichinditevera. Ndakazoti ndadzoka muHarare ndakabva ndachizowana contract yekutanga logistics pasina kana svondo rimwe chete mukoma. Pakaitika chishamiso. Hapana kana mwedzi wakapfuura, mukoma ndainge ndatotenga marori angu 3. After mwedzi yakati kuti ndainge ndatova nemarori 5 ainge ari matsva. Mari yaibuda mukoma Nashi, ndaiti kana ndikangoshanda mari yotobuda. Nerimwe zuva mukoma Nashi ndakangomuka ndikaona kuti pasi pemubhedha painge paine maUS ainge akawanda. Mari iyoyo ndakatadza kuiverenga ndikaipedza nezuva rimwe chete, apa ndisina kana kumbobuda dikita. Ndakabva ndachizotanga kugara muBorodilbrook. Ndainge ndava kugara muimba yainge yakakura, apa ndainge ndichifamba nemotikari dzinodhura. Vanhu vaitongoshamisika nekupfuma kwandainge ndaita. Ndaiti ndikadzokera kumusha nemotikari dzangu, vanhu vaishamisika kuti murume uyu mari dzake akadziwana kupi. Kana ari semarori angu aiva nechimwe chishamiso. Aifamba zvakanaka pasina kana kumbonzi pane rori raita accident. Mapurisa aiti kana ari pamaroadblock, zviya zvinoitwa nemapurisa kuti vanenge vachida mari dzechioko muhomwe. Kunyangwe marori angu asina mapepa, pamaroadblock aitongodarika. Zvidhoma zvangu izvo zvazvaita ndezvekuti kana paya rori rangu kana richida kunodarika nepanenge pachinzi panenge pachipisa, kana rakatakura zvekare zvinopisa, nekuti kumwe kuzoita mari kwatakaita takaita mari nekutakura timba kuZambia, dzimwe dzisingatendedzwi dzinenge dzichienda kuDurban. Saka marori angu aitongodarika mumabhodha, zvidhoma zvangu zvinenge zvakagara pamusoro petraki zvichiita sekunge izvo zvinenge zvichitotyaira traki. Kana uri munhu anenge ari mupurisa weZimra, musoja, unotongovharwa kumeso panguva yacho iyoyo, zvinotongokuroya. Kunyange ari masikati wotongoti ngaridarike ngaridarike. Saka ndainge ndakapiwa mutemo wandainge ndakapiwa wainge uri mutemo wainge wakaoma uye zvekare unorema. Ndainge ndakanzi gore rega rega ndaifanira kuti ndinge ndichizosarudza musikana pavasikana vose avo vandainge ndichidanana navo. Saka musikana wandinenge ndasarudza gore iroro ndaifanira kuti ndinge ndichizomupa mari yakawandisa. Saka kana ndamupa mari iyoyo then aizofa gore kana rava kuda kunopera. Vanhu vose avo vandakachekeresa vazhinji vacho vakafa gore rava kuda kunopera. Saka zvakazoitika ndezvekudai ndakabva ndachizosangana neumwe musikana. Musikana uyu ainge atori munhu ainge achitozivikanwa nenyika yose. She was a celebrity. Makore acho iwawo kwainge kusati kwatombova nesocial media. Zvakaita kuti ndinge ndichizosangana naye nekumuchiva, ndakatenga album rake paakaita album launch. Kwainge kuchiri nemakaseti panguva yacho iyoyo. Saka ndakaona posta rake rainge rakaiswa paTowerlight padhuze nepachechi pandainge ndichinamata. Saka ndaiwanzo kuti kana ndichienda kuchechi dzimwe nguva ndaikwanisa kungoshandisa public transport. Kune vanenge vachida kuziva kuti sei ndaishandisa public transport, munhu aifamba nemotikari. Mukoma ndaibva kuBrook ndainge ndichiuya kuzonamatira muWaterfalls
ndo mainge muine head office yechechi yedu. Saka ndaiti kana ndikabva kuBrook ndaishandisa public transport kuitira kuti ndige ndichizofamba ndichisangana nevakadzi vakasiyana siyana. Mukusangana nevakadzi ndainge ndisina kuti munhu wandinoda ndinoda munhu anenge aine muviri wakadai, mutsvuku kana kuti mutema, as long as angori munhukadzi ari wechidiki, kwandiri zvaitongova zviri right. Saka ndakabva ndachizoti zuva iroro ndikaburuka hangu kombi ndikati ndoda kumbofamba, because ndaitonzwa munyama dzangu kuti ndine musikana wandainge ndichazosangana naye, uyo wandainge ndichida kuzochekeresa gore iroro. Saka ndo pandakabva ndachizoona posta rake, ndakangonzwa hana yangu kurova, ndikatoziva kutoti ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kualbum launch. Ndakafonera manager wake ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti ndige ndichizotenga album kuita zvekutosponsor. Ndakabva ndachizoendawo kualbum launch ndikabvisa mari yainge yakawanda. I think yainge iri kuma $35,000 paalbum launch. Sezvamunongoziva kuti pamaalbum launch vanenge vaine mari dzavo, vanenge vachitopa maartist mari paya. Saka ndakangosimukawo, but pavanhu vakasimuka ndichipa artist mari ndichitenga album, ndini ndakamupa mari yakawanda. Izvi ndakazviitira kuti ndige ndichizozviswededza pedo namanager wake kuti ndige ndichizokwanisa kuzova nerelationship nemukadzi iye, even though she was married. Saka nekufamba kwenguva mukomanashi ndakazotanga kufambidzana naye because akazviona kuti mari iripo. Pane imwe music video yake yakatoshutirwa kumba kwangu kuBrook. Saka ipapo tainge tava neukama. Semunhu akazviona kuti ndainge ndisina mukadzi, akatanga kuita mafeelings kwandiri, ndikamusvitsa shoko. When we were having a dinner date, akabvuma, ndikauya naye ndikarara naye kumba kwangu. Ndakatanga kuenda naye kumatrips akasiyana siyana, Dubai, Paris. Zvose zvaainge achinzwa kuda mukoma ndaimuitira. Aiti kana akandikumbira mari ndaimupa, because ndaizviziva hangu kuti mari iyoyo yandaimupa yaizodzoka kwandiri zvakapetwa kashanu, even more, sezvainge zvakamboitika years before. Zvidhoma zvangu ndaizviziva kuti kana yava nguva yekuti zvinenge zvava kuda kuharvesta, zvinotongoenda. Ende kana zvati zviri kuda ropa remunhu, hazviregedze kunorova munhu. Ende izvo zvidhoma zvangu kana zvapedza kuita harvesting, zvinokanda mari mucoffin iro rinogara mumba mangu. Saka zvinenge zvichiseka, kuseka kwa zvinenge zvichiita sekunge huku, kana ukakandira huku sadza paya zvadzinenge dzichiita, ndo zvinoita zvidhoma izvozvo. Upenyu hwainge hwakanaka mukomanashi, pasina kana problem. Handina kunge ndakaziva kuti musikana uyu kunyange zvake ndainge ndichichita naye, but amai vake vainge vari munhu ainge achinamata. Ndainge ndatomuda, ndainge ndichida kumuita mukadzi wangu. Ndakazonzi ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizomutengera motikari. Ndakamutengera motikari zvechokwadi mukomanashi, yainge iri motikari yakanaka. Saka nerimwe zuva akabva achizoti achienda kuBulawayo. Ainge achienda kuBulawayo, kwainge kuine function yelaunch yeimwe brand rehembe. Kwaainge achienda ikoko, kainge kari kashop kainge kava kuda kutengesa hembe idzo dzainge dzichibva kuna Nateki. Makore acho iwawo izvi zvemaboutique zvainge zvisati zvava nemukurumbira. Akandifonera achichema akati, Timani, motikari yangu iri kuita ruzha rwekuseka kwevanhu mudashboard, uye mabreki haasi kunyatsokubata, ari kubatira kure. Timani, ndiri kutya. Ndakabva ndachizozviziva pekuti nguva yainge yakwana. Ndakafamba ndikaenda muroom umo mandinochengeta coffin zvekare nezvimwe zvinhu zvandinoshandisa pachivanhu mune gona rangu zvekare remari. Ndakabva ndati kwaari, do not worry, just relax, asi usamhanya baby. Kwandiri ndiri kure newe, kuti ndige ndichikutevera, I am too far. Saka iye chaainge asina kuziva mukomana ndechikuti pandakamupa motikari iyi yainge itori nezvidhoma. Mainge muine chidhoma chimwe chete, but zvimwe zvaipota zvichimutevera
zvaitoziva kutoti umwe wedu anenge ari pakati, zvotomuloketa mumhepo, zvotogarawo. Saka chidhoma ichi chaigara mumotikari ndiro rainge riri ziso rangu. Kunyange ari pamba pake nemurume wake ndaitoziva kuti vari kuronga chakati. Kana kuine kwavanenge vachida kuenda kunobetserwa, ndaitomeka shuwa kuti havaende ikoko. Vaikwanisa kuti kana vakarara vachironga kuti mangwana tinofanira kuenda kana kumasowe kuti tinge tichienda kunobetserwa, vaingoitisana kana nharo nekanyaya kadiki diki, vototanga kutorovana nekuda kwechidhoma changu icho chaigara chiinaye panguva dzose. Pose paaityaira motikari iyoyo yandainge ndakamupa achienda kumagigi kana kumafunctions, zvidhoma zvangu zvaimutevera. Akagara padriver seat, zvidhoma zvangu zvinenge zvakagara kumashurewo zvichimusveta ropa. Saka zvakatanga kundinetsa, zvaindinetsa zvichiti kwandiri, isusu taneta, tazvimbirwa manje nekuramba tichingonwa ropa, isusu tavawo kudawo kuti tinge tichimbodya nyama, ingawani mari tinokupa, chitipawo ropa rake tinge tichiti tikadya nyama then tobva tanwawo ropa. Saka ipapo achindifonera achiti motikari ndiri kunzwa sekunge ine vanhu vari kuseka mudashboard. Ndakabva ndatongoziva kuti zvainge zvaita, ndikanopinda murumu muya ndikamira. Mushure memaminutes kuda anosvika 10 ndopandakabva ndachizoona foni yava kupinda. Ainge achichema. Ndakazonzwa pafoni painge pava neumwe munhurume vainge achitaura but ainge ari mundevele. Akandiudza kuti vainge vari vanhu veambulance avo vainge vatora mukadzi, vaitofungidzira kuti mukadzi wangu, izvo rainge riri girlfriend, vainge vava kuenda naye kuchipatara, ainge achikoka gumbo, aita accident. Saka akaenda kuchipatara, ende kuenda kwaakaita kuchipatara ndo kwakakonzeresa manje kuti ange achizofa nekuda kwekuti zvinhu zvangu zvaitadza kumuuraya before that, because amai vake vainge vari munhu anonamata. Saka zvaigara zvichingondiudza kuti uyu kana akangoenda kuchipatara tinobva tamuhwina. Aenda kuchipatara achirapwa, achibayiwa mainjection, ndokupinda kwazvakaita muropa rake. Akasvika pakufa mukoma, asi akazofira kumba kwake kuno kuHarare. Kubva zuva raakafa mukomana kusvika pari nhasi handikwanisi kurara, nekuti pose pandinovhara maziso angu ndinomuona anenge akamira mubedroom mangu pedo nemubhedha, anenge akabata makii emotikari yandakamutengera. Anenge achiti kwandiri, ko sei wakandiita hudyi hwezvinhu zvako? Chandakakutadzira chii? Ndakakanganisa here nekukupa mwoyo wangu? Mari yako hona, mari yako hona. Anenge ava kuita sekunge munhu ari kuimba. Anenge achiti mari yako hona iri kuuya yakawandisa kudarika zvainge ichimboita kare. Asi ndiri kudyiwa, tariraone ndiri kudyiwa. Kana ndikamutarisa kutsoka dzake anenge achitodyiwa, achiita sekunge ari kudyiwa nemuchenji. Uye zvekare ndinotonzwa kuseka kwezvidhoma. Zvinenge zviri everywhere. Ndichinzwa zvichiseka mumadziro, muceiling. Zvinenge zvichimuseka zvichiti, takakupa motikari isu tikakudya, takakupa motikari isusu tikakudya. Ende kana zvikatanga kutaura zvichiseka, ndinoita usiku hwose ndakangosvenura. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungomuona masikati anenge akagara muliving room akabata makii emotikari. Anenge achitoona zvake TV, achiita sekunge munhu anotorarama, asi anozongonditarisa obva atanga kuseka zvake achiti, hauna zororo iwe, obva anyangarika. Pose pandinoedza kurara ndinokwanisa kungoitirwa ruzha nezvidhoma zvangu zvichindiseka futi. Zvinenge zvichindiseka kuti wakapa munhu asiri iye motikari, saka iwe waida kuti tinge tichiita sei? Wakakaura kupa munhu asiri iye motikari. Apa zvinenge zvichitaura kunge zvivana zvidiki. Mukomanashe, pakafa mukadzi uyu ndakaendawo kurufu sezvo she was a celebrity. Ndainge ndiripo ndichitawo sekunge ndainge ndichichema nevamwe, but ndainge ndaenda kunozadzikisa chirevo chekuti munhu uyu wandainge ndauraya ainge asingafaniri kuti ange achizobatwa nevaroyi vemunharaunda umo maainge achazovigirwa, nekuti mutumbi wake wainge uri wangu.
handina kumuona parufu rwake sezvandainge ndakanzwa achitaura achiti uri kuenda zvako but ndikuda kunokunyadzisa. Munhu wose achazviziva kuti iwewe ndiwe wandiuraya, but I think kuti ainge akatsikirirwa nezvidhoma zvangu, handina kumuona. Ndiyo confession yangu mukomanashi. Kana mukaposta muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndapota vana vekuZimbabwe, namatirai upenyu hwenyu. Kana uine nhamo, kunyange iri nhamo yakakura sei, zviri nani kurarama uri murombo pane kuti unge uchikasika wapfuma but wozotambura kweupenyu hwako hwose. Dzimwe nguva chiedza anoti kwandiri, ndikuda kuti unge uchisvika pakuchembera ugosara uri wega, nekuti ini ndiri ngozi ichakupedzai mose. Uchasara usina kana anokuriritira, asi ndinenge ndiinewe, hausi kuzofa. Uchashuvira kuti dai wafa but hausi kuzofa. Ndo zvimwe zvaanombotaura izvozvo. Kumatare ndinogara ndichienda, sekuru vakandirombesa vakazoshayika. Vana vacho zvavanoita zvatosiyana nezvainge zvichiitwa nasekuru vekundirombesa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu ngatitaurei navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ainge asingazvizivi kuti motikari yandainge ndamupa, motikari iyoyo ndainge ndakatoisa zvidhoma mumotikari. Just imagine unopiwa motikari inenge yagara ine zvidhoma, hanzi chinenge chitori chimonitoring spirit chinenge chichifamba newe kwose kwaunoenda. Monitoring spirit iyoyo inenge iinewe. Zvakaoma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mukomana uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa, handina mwana. So far mukomanashi, kubva zvandakatanga kugara nechinonzi munhukadzi mugore ra2014 kusvika pari nhasi, ndagara nevakadzi 7. Pavakadzi vose ava vari 7 mukoma, amai vangu vanenge vachingoti handivadi mahure varoi. Ndakamboti sezvo ndainge ndichingotora vakadzi vandinenge ndasangana navo muno mujoni, ndikati ndomboitawo zvido zvavo, ndakaenda kumusha. Handizivi kuti vakamushora chii musikana iyeye. Ndakatomutora ari musikana ainge akakwana wemuvillage medu. Yakanetsa nyaya iyi because ainge ari form 3. Ndakazobhadhariswa mari yakawanda. Amai vangu vakatanga kumushungurudza mushure mekunge ndamusiya. Ndakamutumidzira mari akauya kunoku. Ndaiti ndikarara naye ndaibatwa neimwe siki yandaishaya kuziva kuti yainge iri type yakaita sei, but aichema chiti ina handina kumbogara ndakarara nomumwe munhurume. Amai vangu vakati ihure, ndikati zvimwe kuda. Ndakasvika pakutora musikana ainge ari form 2. Ndikati uyu zvinoita chete, but same story mukomanashi, mwana dololo. Ende dambudziko randava kusangana naro nderekuti amai vangu vakangozviziva kuti ndava nemukadzi wandava kugara naye, ndinobatwa nesemusiki iyoyo. But kana vasingazvizivi mukomanashi, ndinotogara nemunhu tisinganetsani, asi vakangozviziva chete kuti ndava nemunhu wandiri kugara naye, hapazombomiri zvakanaka. Ndichiuyawo panapa ndikuda help. Kana aripo munhu ari kuda marriage, ari munhukadzi at least anenge ari below 25 kana 26 iripo, achida zvemarriage, anenge ari munhu anonamata, anenge achida kuti tinge tichizonamata tiri pamwe chete. Kana amai vangu kuri kunzi vanenge vaine shavi risina kunaka, vasingadiwo kuti ndinge ndichizoroora, tinge tichizonamata tiri pamwe chete, kudzinga mweya iwoyo usina kunaka. Uye zvekare ndine dambudziko rekuti dzimwe nguva ndinoshaya kana hanya yekuti ndinge ndichinzwa kuda mukadzi padhuze neni, kutoboekana kana ndigere nemukadzi. Amai vangu vanenge vachitouya kwandiri, vanouya kwandiri komanashi live. Zvinhu zvinondibata kuziva kuti amai vangu vanouya kuzondibopa, asi ivo vanoti handina mushonga wandinokubatira. Ndinokukubatira mushonga wei? Kana ndainge ndiri muroi, kusei mukoma wako ari kuAmerica? Ndina mukoma wangu avo vari kuAmerica nekuda kwekuti vana baba vedu vakasiyana. Ameno maybe ndokusaka vasingade kundibatsira kuti ndige ndichivateverawo kuAmerica
kana kungoti ndige ndichiwana mukana wekuendawo kune dzimwe nyika. Saka hungoriwo hukama hwekungoti takazvarwa naamai pamwe chete, but kutotaura navo tinokwanisa kuita kana 4-5 months pasina anenge ambotaura neumwe munhu. Ndiyo situation yandiri kurarama ndiri mairi. Ndanga ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Upenyu hwacho hwakandiomera. Handizivi kuti ndoita zvekuita sei. Dzimwe nguva ndinombofunga kuti zviri nani kuti ndige ndichingozviuraya, pamwe ndikangozviuraya hangu sezvo ndisina mwana. Amai vanokwanisa kurwadziwa nekuzviuraya kwandinenge ndaita. Amai vangu kana vari muroi, amai handizivi kuti ndakavatadzira chii zvekuti vangasvika pakundisungira chiraramo kudai. Mukoma ndiri munhu ane mhepo dzekuti kana ndikatanga kushandira munhu wandinenge ndichishandira, bhizinesi rake rinokwanisa kana kutobhuroka. Ndakamboshandira umwe muIndian uyo aita zvekuhaisa maforklift. Indian iyeye ainge ari munhu ainge aine mari dzake. Ndakamushandira kuda about 4 months ndichimushandira. Ndakati ndichimushandira kudaro mukoma akabhuroka, akapinda muzvikwereti, akasara asina kana chinhu. But ndine hope ndakarota amai vangu vainge vachiseka vakagara pamusoro peforklift iyo yandainge ndichidhiraivha, vainge vachidya nyama yemhuka iri mbishi. Ndakatanga kuita mamwe mistakes pabasa, uye zvekare iye muIndian akazotsika munhu. Atsika munhu, hameno racism yakazoitika, akatombosungwa nekuda kwezvaainge akataura. Apa ainge atsika munhu. Saka semunhu ainge aine mari vakazongoshandisa maloya, but dai ainge asina mari pamwe angadai achitori mujeri. So inini ndo zvanditori. Kana ndikangotanga kushanda pakambani, ndinowanzo kuti ukaona ndava kushandawo pakambani, zvinoreva kuti kambani iyoyo yava padhuze nekubhuroka. Handizivi kana ndikakwanisa kubatsirwa pano mukoma, ndichange ndirimo mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti kana paine munhu anenge ari willing, ari munhukadzi anenge achidawo marriage, ari munhu anonamata, hanzi you can come to me, toona kuti tinokunda here. Asi hanzi amai vavo vanenge vanobata-bata. Zvakaoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakadzingisa best friend yangu basa. Zvinhu izvi ndakazviita nekuda kwehutsinye mushure mekunge ndarwadziwa after anyengwa namanager. Manager ava vainge vari manager vepabasa patainge tichishanda, kwava kumudzingisa basa. Kutaura kudai anotambura zvisingaiti. Kana ndikaenda ndikanotaura navo manager ndikavaudza chokwadi sezvo tava kudanana kuti vange vachimudzosa pabasa, zvinoita here kana kuti zvinozotokonzeresa maproblems? Please assist. Tinobva tose kumaraini mamwe chete. Pandakati ndiri kumusha ndakarwadziwa ndikatopa amai vake mari. Handingatauri hangu kuti ndakavapa mari, iye akatotadza kutumidzira kana sent. Mwana wake ndakamuona achita kupadagura pasi asina kana bhutsu. Ndikanzwa tsitsi. Saka izvezvizvi ndikuti kana ndikashanda pandichazotumidzira zvinhu kumusha, mwana wake ndichamunhongerawo zvibhutsu nehembe, but ndine pain mumwoyo nekuda kwezvandakaita. So I want your listeners to help me. Kana kuri kunzi ndikataura namanager ndokumbira kuti ange achidzoswa pabasa, mukoma ndinenge ndaita here zvinhu zvakanaka kana kuti ndinenge ndichitogadzira mamwe maproblems ekuti mangwana ndinokwanisa kuzozvidemba? Kune avo vanoda kundijaja, you can judge me all that you want, I really do not care. Ndiri kungoda help yekuti nditaure neboyfriend yangu kana kuti ndongosiyana nazvo, ndongotiwo sezvo ndisiri nindakamusika, uyo akamusika achazomuitira plan. Vedari ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi akamusika ndiye achazomuitira plan. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa.
vedare ndo mamessages avo atanga takakubatirai mune ino episode. Please make sure that you leave a comment mucomment section. Tichadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions kuti tinge tichizotandara tiri pano.